nesu. Ngavakudzwe Jehovha manheru ano. Tinokunamatai, tinokutendai manheru ano. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe kwiri. Zita renyu rikudzwe nokusingaperi. Tinokunamatai, tinokutendai manheru ano. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. Tingatoreda nzvimbo dzedu. Thank you, praise and worship. Vauchirireyo vachigara pasi. Regai manheru anotigamuchire baba vatichera baba wedu baba Muzadzi. Tivatende manheru ano nekucheya kwakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Vafundisi vari pakati pedu, mufundisi Mazara, mufundisi Makora, mufundisi Manase, tinokuremekedzai manheru ano muzita raJesu. Amen. Tinavo vama-elders vari pakati pedu, vana baba namai Machemedze, ndamboona baba namai Mutya, Samuel. Mwari vavaitewo zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Nemi makwanisa kuti muuye kuti tizogoverana shoko raMwari manheru ano kuBible study. Chimbozviombererayo maoko manheru ano. Ndiri kuona makutogadzirira kare kuti manotebook enyu chinhu chakanaka ichi. Saka zvino ndinenge zvakundipawo simba rekuti Mwari vachindikundisa kuti ndigone kunyatsotsanangura zvinonyoreka zvamunenge muchinyora. Hallelujah. Manheru ano toda kuti tiverengerwe shoko raMwari kubva kubhuku yaGenesis chapter 1. Genesis chapter 1 pavhesi ya26. Kana pasina anoverenga ndoverenga zvangu kuno. Mwari akati, ngatiitei munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. That's verse 26, 27. Verse 27. Up to 28. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Akamusika nomufananidzo waMwari. Akavasika murume nomukadzi. Verse 28. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehova dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Thank you. Regai tichaverenga kuno rechirungu riripo pamberi apa. Mundisiro pa verse 26 payatangira. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Let's go verse 27. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. 28. And God blessed them. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Baba wedu tinokutendai manheru ano nokuda kweshoko renyu. Tinokumbirawo nyasha dzamunopa kuna vanenge vakumbira panguva ino.
dzekutsanangudzwa kweshoko renyu, kuti vanonzwa vavandudzwe upenyu hwavo hushandurwe. Shoko renyu Ishe Mwari Baba pavarinonzwika manheru ano, rishandure upenyu hwevakawanda hwevanorinzwa. Zita renyu Jehovha richikudzwa, iri ishoko renyu ramakanyora. Ndinonamata Ishe Mwari Baba kana ari manheru ano, kuti kunyange mweya yose ingade kudzivisa kuparidzwa kweshoko, tinoirayira manheru ano nezita ramambo wedu Jesu. Ndanamata nokutenda zita renyu, kudzwai manheru ano, muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Manheru ano tichada kuti tifambe nokuda kwemusoro wenyaya, wandapa musoro wenyaya uri kuti izvo and God said. Musoro wenyaya uri kuti and God said, kana kuti neshona Mwari vakati. Zvazviri kureva manheru ano inyaya tinoda kuti titsanangure. Tine murangariro wokuziva kuti paverengeswa apa kubhuku yaGenesis kana kuti bhuku yemavambo, ibhuku iri kutangiswa kusikwa nyika naMwari. Mwari pakutangisa nyika yanga isina chinhu, panga pasina changa chiripo, asi nokuda kwaMwari, nokuda kwenyasha dzake, akachitanga kusika icho nechecho kuti zvivepo semaonero atinoita iye zvino. Maonero atinoita kunyange ukatarisa gomo, kunyange ukatarisa gungwa, ukatarisa rwizi, ukatarisa miti, ukatarisa sango, ukatarisa zvose zvaunoona zvakabva pakusikwa naiye Mwari wamasimba ose. Akasika denga nepano pasi. Saka kusika kwake kwaaiita aingosika achingoti akabva pane chichi oenda pane chichi. Tinonzwa mushoko raMwari kuti mweya waigara pamusoro pemvura, uchitiyangarara wakuchiyengerera pamusoro pemvura. Iye ndokuchitanga kushandura mamiriro ezvinhu pano pasi, achiti ngakuvepo nechiedza chichivepo, ngakuvepo nerima achiritumidza kuti izvo usiku, chiedza masikati, zvichingoita semadanidziro aaizviita iye Mwari. But chatiri kuda kuti titaure manheru ano ndechekuti aitaura kuburikidza nokuti izvo and God said ndiko kutaura kwaMwari. And this word, phrase iroro riri kuti and God said, ndo pari kubva iwe neni nokuti tose takatosikwa naMwari. Saka zvazviri kureva ndizvekuti and God said, phrase yakabatsira yatinoona kuti ndo yakashandiswa naMwari kubva kuna Genesis chapter 1 kusvika pakupera chapter 1 yaGenesis. Creation yese yaicreatwa kuburikidza nekutaura kwaMwari. Saka ndinoimba kuti tikazonyatsozvibatisisa izvi, tichadzidza kuti izvo simba redu nekuponeswa kwedu kuri mukutaura kwedu kwatinoita. Kutaura kwatinoita ndokunotipa kuti tinzi ini, iwe unzi iwe. Kutaura kwatinoita kuburikidza neshoko raMwari ndokunotipa kubudirira, ndokunotipa kukunda. Kunyange mukasati henyu amen, ndiri kuda kungozvidzokorora. Ndinoda kuti ndizvidzokorore kusvika zvanyatsopinda munzeve, zvagara matiri, kuti hakuna chimwe chinhu chatinogona kuita pasina kutaura. And iwewe uri zvauri nokutaura kwako kwaunoita. Kukundikana kwako kuri mukusataura kwaunoita. Saka uyo anozvigamuchira achitaura kuburikidza neshoko raMwari unongobudirira. Hakuna kana nechimwe chingakundisa kuti munhu asabudirire, nokuti unenge uchishandisa kutaura sezvakataurwa naMwari. Mwari vaingoti and let there be, chakati zvatovapo,
zvichienda zvichidaro. Saka tazoverengesa isusu kuna kubva pavhesi ya26 kusvika pavhesi ya28 tiri kunzwa isusu kuti Mwari uku kwese kwatambobva kuvhesi ya1 kusvika ikoko uku tiri kunzwa kuti Mwari vanga vari kungori vega vachitaura kuti let there be and God said zvikavepo and God said zvose mhuka nechii zvose zvichisikwa zvikavepo. Asi paakasvika pamunhu manje ndopaanokoka. Handisi kuziva kuti binini nemamwe matheologians ndo zvaanotaura kuti yanga yaatrinity kureva kuti God the Father, God the Son and the Holy Spirit. Nokuti Mwari ari kutaura achiti let us make men. Saka men ndobva agadzirwa in the likeness of God. Zvichireva kuti munhu, hunhu hwemunhu, hunhu hwako iwewe hunotakurana nemacharacteristics aMwari. Iwewe une humwe humwari huri pauri. Zvokuti izvi zvose zvauri kusanganidzana nazvo zvichikukunda izvi kungokundikana hako, asi ukanyatsozviteedza chaizvo unozviona kuti haufaniri kukundikana nokuti iwe une humwari mamuri. Kubva pakasikwa Adhamu achisikwa nevhu, Mwari amusika nevhu, anonzi Mwari akatora mweya wake kwakuti kumufemera muvhu ndobva ave a living being. Saka kubva ipapo chinoraramisa kunyangwe inini newe mweya waMwari uri matiri. Saka kana tiri vana vaMwari isu hatigoniba kuti tingasanganidzane nesituation ingatikurira. Tinokurirwa bedzi nokuti hatisi kuziva kuaplaya zvatinofanirwa kuti tiite. Saka Mwari anoda kuti iwewe ubudirire, nokuti zvake akatopedza asika munhu nomufananidzo waMwari. Akati hakuna chinhu chinodikwa naMwari semunhu. Hakuna chinhu chinoitwa naMwari panyika asina kutaurira munhu. Ndokusaka muchiona Abrahamu, vakasvika pana Abrahamu vabva pavakati vadya vakufamba vakuenda kunoparadza Sodhomu neGomora, vakati tingavanzire here Abrahamu shamwari yedu kuti tisamuudze zvichaitika uku. Hakuna chinhu chinoitika pano panyika, kunyange pachechi chaipo munoona kutoti rimwe shoko ratobuda kuburikidza nemumwe munhu kuti panapa panzi pachaitika zvakati. Saka Mwari vanopartner up nemunhu. Ndokusaka kana warara uchirara usiku, Mwari vanokugona kukushanyira kuburikidza kunyangwe nehope, kutaura ikoko. Kunyangwe nevana, kunyangwe vanonzwa mwana achiti aratidzwa zvokuti. Nokuti Mwari anotaura, anoda munhu kupfuura zvimwe zvisikwa zvose. Hakuna chimwe chisikwa chinodikanwa naMwari kupfuura munhu. Haleluya. Saka naizvozvo kurarama kwedu isusu kwakanangana nekuropafadzwa kwaMwari. Haleluya. Kana Mwari achitaura anoda kuti isusu tibudirire, ndiko kuropafadza kwaMwari uku. But kuropafadza kwaMwari hakungouye, kunongouya kuburikidza nekutaura. Saka iwewe ukacatch up that vision, ukazvidzidzawo izvozvo, ndopa uchazodzidza kuti mashoko aunotaura kunyangwe unoswera uchitaura, unodzidza kuve selective nezvinobuda mukanwa mako. Haungoburitse kunyangwe zvinhu zvaDevil zvisingatauriki, zvokuti vanhu vakataura nokufanika kunge aona zvimwe zvinhu zvisingaonekwi kutoti munhu akaitwa seku. Haasi selective nemashoko anobuda mukanwa make, anongoti chero zvangoti focho. Saka by so doing uri kuinvita the devil kuti auye mukati meupenyu hwako. Zvaunotaura iwewe zvinenge zvataurwa, ukazvitaura uri muna Mwari unoona zvinoitika. Saka zvichaitika manje ndizvokuti tichafamba tichitaridzana kuburikidza nemagwaro iwaya kuti tione kuti zvechokwadi izvi zvinenge zvichizombofamba sei. Asi isusu tiri kuda kuti tizive manheru ano
kuti hakuna chingaitike mukati meupenyu hwako, hakuna chingaitike, ingava salvation, ingava faith chaiyo chaiyo, inotoda kuti munhu amire achitaura ega kuti panapa pamba hatidi zvakati, panapa isusi chaiyo vakundi tinobudirira, pano apa isusu ndizvo zvatiri kuzi. Uchitaura umire mushoko raMwari, unoona zvinhu zvese zvinotiswatana. Haleluya. Koseiko munhu achizopuhwa simba rekunzi kanaka mombe chaidzo, mombe inopenga chaiyo, mombe inopenga anoiti icharima mombe, agoitumidza zita, ndiye anotumidza kuti bhandomu, igoti bhidhirika ichienda uko anoiti uya kamudhuze, igouya achigwinha netambo kusvika yanzi joki, iri koko inenge ichinzi joki ichipenga kusvika kwangoti perei mazuva isina kusungwa tambo, ikanzi iri kwoko joki, unoona yakuuya kusvodai yapingudzwa. Kunonzi kupingudza shoko, ishoko remunhu riri kupingudza mhuka. Kwozoti iwewe shoko rinopingudza mhuka, kuti inorima munda wese kudai zvichingonzi heke handei, vasvika kumapeto komo dzokai handei, uyai imombedzi dziri kutaurirwa kuburikidza neshoko. Iwewe manje inini mbwa dzangu chaidzo ndingautaura kuti gara ipapo, gara ikoko, unoona inomira kudai, ndikati uya kuno unoona inochisvikidza muswe kuti bhasa vati vandideidza, imbwa. Saka tinotadza nei kuti tikepche zvinhu, maprinciples akaita saiwayo, kuti mukati meupenyu hwedu zviendeke. Ndinochama ini kuti chii chaizvo, amai kunyange murume wenyu asinganamati, ungasvike pakuti kwikwidzana, ukasvika iwewe pakutora matanho ekukwikwidzana nemurume kuti wazambia ari kupi, ini ndikanezvezvo sadza racho anototora ega kukicheni kwacho, nhasi akana ndibhoda ndisiyana nazvo nekunorara. Murume ari kunzaro, hausi kugona, uri kutadza kuita temu murume wako, ukazvigona through your language, kutaura kwako chete, kungoti asvika kudai zvokuti mufundisi wemba yedu auya, kana paine tuvana mufundisi pamwe wauya, mufundisi wedu kani, tora bhachi, tora chino, aiwa mauya dhedhi, elda wedu ndiye mupurisita wemba yedu, asikana ndiye mupurisita wemba yedu, achingonzarwa so. Unoona munhu ndiri kutaurirai kuti hapana chinhu chakaoma semunhu pfungwa dzake idzi. Ndokusaka muchizoona zvichinzi kana akanzi asungwa kai, unonzwa zvichinzi aiswa musolitary confinement, kuti akasangana neumwe bedzi apa, pane zvimwe zvikuru zvinogona kubuda nokuda kutaura kudai. Saka unokanganiswa iwewe nokuda murume zveshuwa, kumutadza so, nokuti uri kuti ine handinzaro, uye achiti handinzaro, kungotadza kungozvienda pasi pake bedzi omuzuvidza so. Unoona kana akuenda kubasa nemari yekubasa yeseneidi ngirike yanzi iya pazvijuu, uri kutadza kuti zvinhu zvakapusa kudaro, zvinhu zvakapusa kudaro. Now, pataverengesa apa pari kutaurwa kuti tinofanira kuita dominate, we must take dominion. And dominion kushoko rechiHebheru rinoreva kuti rinenge richireva kuti to govern, to rule, to control. Izwi iro rikunzi masel, iri izwi igangu, mazwi ese ari kubuda imomo, to gain control, to be a master. Saka hazvisi kunyorerwa vamwe vanhu izvi, zviri kunyorerwa inini newe.
kuti we must take charge yezvinhu zvose. Inini ndosaka ndichishama nevanhu vanongoti kana akasvika pane vamwe vanhu kunyange wenyika anombva azvirerekesa musoro kutaridza kunge fanika kunamata mistake. Haisi mistake, uri mukuru kupfuura vamwe vanhu veseva. Uri mukuru kupfuura darika vese. Chavanoda kukuvhairira nacho chii chavanoziva. Ivo vasina Mwari. Iwe una Mwari, uri mukuru maniwe. Uri mukuru iwewe. Rutaura kuti replenish, you must replenish. Zadzai mutore simba pamusoro the creepy crawly. Zvose zvamunoona izvo zviri pasi pako, pasi petsoka dzako izvo. Nokuti uri kupiwa simba. And above all, ndobva amva ataura, ari kutaura kuti, and he blessed them. Blessing kuropafadza izwire kuti blessing kuropafadza. Blessing chayo tichitaura nezve blessing. Kana yakuwira iwewe pamusoro pako, ikakuwira blessing pamusoro pako, hakuna chimwe chaunozoda futi. Zviri kubva hazvo kuna Mwari, kwete kuti blessing yaSatani. Zvichibva kuna Mwari kuti uyu munhu uyu anonzi akaropafadzwa. Imi. Ande kuna Genesis 12 pavesi ya 1-3. Genesis 12 verse 1-3. Zvino Jehovha wakati kuna Abram. Now the Lord had said unto Abram, Ibva panyika yako, get thee out of thy country, nokuhama dzako, and from the kindred, and from thy father's house, nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo, unto a land that I will show you. Ndichakuita rudzi rukuru. I will make of thee a great nation. Ndichakuropafadza. Ndichakukudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Yes, and ndicharopafadza ivo vanokuropafadza. Unokutuka ndichamutukavo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Hallelujah. Abraham, baba vedu wekutenda, ndakuti Abraham, nokuti apa handiti maona kuti iri kutaura kuti Abram. Pari kunzi Abram ka? Ndi Abram. Na Sarah uyu hana H at the end. Right? Saka it's Abram, then Sarah. Handiti ka? Abram zvichireva kuti exalted father. That's Abram. Abram, not Ham. Handiti ka? Then Sarah ichingoreva kuti Sarah pari yakazotumidzwa kunzi Sarah with an H yanga yakureva kuti princess. Handitika? Right. Now, toda kuti ndingokutaurira chimwe chinhu ichi. Kuti pavhesi chapter ya 17 ya Genesis, Abraham akuchichinjwa manje zita. Apa ataurirwa naMwari kunzi izvo, ibva kunyika yekwako yauri, uende kune nyika iyo yandichakupa. Right? Kana uchinge wateerera iwewe zvandiri kuda inini, ndichakuita rudzi rukuru. Uchave baba vendudzi. Saka nanhasi Abraham, kubva ipapo tiri kuona kuti Abraham, isusu tinonzi tiri vana vaAbraham nokutenda. Mwari vakatiita kuti isusu maGentiles tigone kugraftwa muroyalty yaAbraham, nokuti kuna Abraham ndokuri kubva dzinza rese ratiri kuverenga nezvaro iri nhasi, ndokunobva futi Jesu. Saka iri kunzi izvo uchave mukuru wendudzi, zvichireva kuti kunyangwe unana Israel, nyika yeIsraeri po nhasi zvese Abraham ndiye dzinde.
Saka nda kuti ndingokutaurirai kuti pari kunzi izvo Abraham akuchichinjwa zita naMwari kunzi anzi Abraham. Kana kuri kuchiHebheru ukaona pakushandiswa panika kuti it's God ari kuburitsa mweya wake kuti angochinja zita remunhu kubva pana Abraham kuti Abraham panika there's that gut throat kane karoda kubuda kunge zvinoda kunetsa Mwari kuti atumidze munhu Abraham, baba vendudzi. Ndiani anga akaropafadzwa saAbraham? Now Abraham achidaro manje murume uyu anga akaropafadzwa kwete zvekunzi zvekutamba zviya but munhu anga akaropafadzwa and ainzi aifamba achingoenda panga pasina zvakaita vazivi vemabvazuva zviya kuti vanoriona nenyenyedzi kuti ngatiteere nyenyedzi. Abraham aingofamba ungoti ndofunga panapa ndakudi ndopo ndongoisa tende yangu wotura matende ake ipapo wodi akashanyirwa naMwari akutoisa akutovaka altar ipapo achingoenda semunhu asingazivi. Shoko rinoti semunhu anga asingazivi kwaaienda. Ndo faith yemurume ainzi Abrahamu. Hallelujah. Saka kublesswa kwaakaitwa kuAbrahamu zvongoreva kuti kana iri blessing zviri kureva kuti izvo you speaking words which invoke divine favor. Kuti akataura so kutaura kwaanenge aita haasi kutora zvinhu ounganidza pauri kunzi waropafadzwa. Kutaura kwaanenge aita pamusoro pemunhu zvinhu zvacho ndo zvinoteera munhu. Mukaona kuna Genesis chapter 49 ndofunga tichambotimirei futi ipapo because nhasi Genesis yanga ichindiitira zvakanaka. Genesis chapter 49 murume anonzi Jacob, murume anonzi Jacob akuchidaidza vana vake 12 kuti achiti chiuyai muungane panapa ndikuudzei zvichazoitika. Hallelujah. Uyu ndi Jacob ari kudeidza vana vake kuti avablesse kuti vagoziva zvinenge zvaizoitika nguva inotevera. Jacob died at about 140, anga ane 147. But 147 achifa kudarezvo zvinhu zvaakataura zvakazosara zvichizoitika mberi, zvimwe zvacho zviri kuitika nanhasi zvaakataura nemuromo wake uyu. Iwe unozvigona kai? Unozvigona? Ungatadze kutaura zvauri kutarisira kuti mhuri yako ite, ugotadza zveshuwa kungoti vana vamazirema mazipenzi evanhu ndokutaura kwababa vari kutaurira mhuri yavo. Mazipenzi ndosifanira kutenga chikafu panapa musoro dya mahara mazipenzi evanhu ndibaba vari kutaura instead of blessing vana. Uya pano tune matalents tune zvipo zvakasiyana siyana. Kama unoona kachitaura kuti mwakati no handisi kunzwa mudumbu mangu murwadzi unzochinzi tore zvakati utoti ndiye chiremba ndi doctor uyu ndi minister uyu ndi minister wehealth uyu ndiani uyu ndi governor uyu ndiani uchitutumidza mazita kudai twakadai izvi. So uri kudeidza iwewo uvepo hwaMwari muvana ende zvinoitika, hazviregedzi kuitika, zvinoitika. Ndine kamwe kamuzukuru kangu kamwana kayanzadzi yangu kandaiti kaingokura kachiri kati kuti ndikati iwewe uchaita chiremba iwe. Iye zvinezvi kutaura kuno kwandiri kuita kunoko kakaita namba kumainterview ekuUZ akaita namba 60 out of 2000 matest avanonyoreswa ekuti achienda kuti anoita chiremba. Saka ndinoti ndikangosangana ndako pandasangana ndoti muzukuru apa pari kurwadza muzukuru apa kuuya kondirowa sekuru sekuru it's okay sekuru sekuru it's kakunditaura matems enhinga ndingati wakunyanya kudhibha manje handichazivi zvawakutaura. But zvandiri kutaura izvi ndizvekuti hazvinei nezera remwana. Ukamutaurira iwewe anotanga kuzvikepcha ozvigamuchira
zvauri kutaura iwewe, mashoko auri kutaura anoenda mumhepo, unodeedza zvinhu kuti zvivepo pane uyu. Saka isusu tinofanirwa kuti tigare tichingodzidza kuti izvi zvinhu izvi ndo zvinofanirwa kuti zviitwe mumhuri. Jacob adaro manje. And mind you, kana kuri kunzi kuropafadza uku hazvirevi pakuti izvo munhu kana achinzi aropafadzwa zvaakutoitika pakare pakare, but kuropafadza kunoita gestation, ine gestation period, inogona kutorera nguva zvisati zvamanifesta. Ndo zvakaita kaJacob, makanganwa here? Jacob akaropafadzwa nababa vake, akaita mashortcuts kuti awane maropafadzo. Aifanirwa kuti aropafadzwe uyu anga achiri kusango achivhima. Mai vacho vanzwa kuti izvo ndo nyaya iripo, ndobva vagadzira zano vakati izvo iwe chienda unotora mukandigadzire kuti izvo uropafadzwe, uyu asipo. Saka Jacob akaropafadzwa panzvimbo yaEsau. Jacob aropafadzwa, anobva ipapo. Esau ari kusvikawo uyu achangoropafadzwa. Saka zvikanzi ndauya nemhuka baba, chimukai mudye mhuka dzandagadzira dzamati ndobva. Zvikanzi ko angauya panapa wandaripo ndiani? Baba vanonzi vakatanga kugwina, kubvunda kugwina, murume mukuru, kuziva kuti izvo that blessing yandaisa pane weyaye yatoenda. There is no way I can revoke the blessing. Saka blessing haitwe revoke. Saka ndokusaka aibvunda kugwagwadza kudai zvinokuti aiziva kuti yatoenda. Kasaka manje ndoita sei? Nokuti kana yaenda yatoenda. But now look, iyeyo murume ari kunzi Jacob ndiye Israeri kawo. Jacob ndiye Israeri, ndewo dzinde raIsraeri. But ari kuenda ukoko kwana sekuru wake kwana Labhani. Ari kunosvikako kuti achitanga kunoita ugariri. Munouziva ugariri ka? Munouziva ugariri? Akatema ugariri. Iye aine maropafadzo. Anga akatakurana nemaropafadzo, but akatema ugariri. Kutaridza kuti izvo ndo zvinei zvaitwa nevarombo. But munhu uyu akabereka maropafadzo akabva nawo uko. But apa akutema ugariri. Hakusi kuti 7 years chete. Akati pa 7 years idzo zapuwa Asiriya ndobva apuwa 14 years achitema ugariri. But zvakazoti zvomanifesta papaya kuburikidza nepfuma dzaaibvudza kuti izvo zvaakumanifesta maropafadzo aya aakuchiuya manje. Haasi aya ekuti izvo munhu aropafadza zvinobva zvangonzi mangwana ipapo semushonga wemakonzo akataura uye. Hazviite ipapo semushonga wemakonzo. Saka zvakamutorera nguva kuti zvizonzi ane upfumi. Zvakatotora nguva, makore akawanda, anodarika makore 14. But now nokudaro manje vamwe vedu tine mistake yekuti funga kuti tikangonzai zvibedzi, ndikangoona ndikasvika pana bachi yangu ndikanonzai zvichiitika kuti ndiite zvavakaita izvi. Handiitika uda kuita mashortcuts ekuti ndiite zvavakaita. Mukandoturika maoko zvinoita. Ivi zvinobva zvangodivi ipapo. Maropafadzo acho namwe anodeedzana nedzimwe hondo dzekunzi kuurirwa, unomboti dai mamboti mirei. Haisi nyoreka. Hapana huchi hunongouya pasina nyuchi, ende unorumwa dzinokuruma nyuchi. Hallelujah. Hallelujah. Saka pakuropafadzwa kwaanenge achiitwa ikoko zvinoreva kutoti ari kutoinvoke, ari kutodeedza munhu anouya onzi ari kuda kunzi aropafadzwe. Zviri kureva kuti izvo uyo wacho anoturika maoko ari kuropafadza 1, uyo wacho ari kuturikwa maoko, that's 2, pozoita Mwari wechitatu, that's the Trinity yatowepo, inenge yakuzotaurwa manje ichinzi chasungwa pano pasi nokudenga chaita sei? Chasungwa. Nokuti ndo zvakaita baba ava, ndo zvakaita
Isaac achiropafadza Jacob. Ndokusaka akazogwagwadza kudai, nokuti that unity iyoyo inenge iripo pakuropafadza iri crucial. Mwari anenge aripo, saka hachisi chinhu chokutamba nacho. So mablessings atiri kutaura kuti anouya nekutaura. Dai ndaiva iwe kana manheru ano, ndaiziva kuti izvo I'm now being selective nemashoko andinotaura. Hazvina mhosva kuti ndatukwa, hazvina mhosva kuti ndanzii, but ndinofanira kudzidza kuti ndiri kuziva kuti mashoko anobuda mukanwa mangu aya anofanira kuve ane chekuita nekuropafadza mumwe munhu, kwete kuti ndidzosere matukirwo andaitwa. But ukadaro manje uchaona kuti izvo Mwari anotemba newe, Mwari anochitanga kuvimba newe. Hallelujah. Because Jacob akatobva pamba achitiza kuita fanika but iye anga ine maropafadzo ake, atakurana nemaropafadzo, but akanga akuda kuurayiwa naEsau kunzi nokuti anditorera maropafadzo angu. Saka Esau anonzi akatotaura nechemwoyo make kuti nokuda kwokuti baba vataura kuti izvo chienda unonditsvagira mhuka, nokuti inini tarisawo nemakore angu ndakusvika pakuda kuzofa. Saka akazviziva Esau kuti baba havasina nguva ndefu, but kana vachinge vafa baba, inini ndo pandiri kuzosara nichiurayawo. Saka akatodaro mumwoyo make kuti ndo zvandichaita, nokuti anga atorerwa maropafadzo. Hachisi chinhu chokutamba nacho kunzi watorerwa maropafadzo. Haleluya, haleluya. Kuna iyo Genesis 49, tachida kuti timbonzwa kuna Genesis 49 pavhesi ya22 mama. Pavhesi 22. Josefa idavi rinobereka. Josefa idavi rinobereka. Idavi rinobereka patsime. Idavi rinobereka patsime, tsime rine mvura yekunwa. Matavi ake anodarikira madziro. Matavi ake, mapazi ake emafruits emuti uyu uri kudarikira madziro. Ava ndibaba vari kutaura kumwana. Baba vachitaura kumwana patari chitaura kuti izvo vakazofa at about 147. Vafa kudaro izvo baba. Pane zvakazoitika zvamunogona kuverenga mberi, zvaunoona kuti izvo Joshua ari mulineage yaJoseph. Iye vanana Deborah ari mulineage yani yaJoseph. Tariraone ndo matavi ari kutaurwa aya kunzi anoita sei, anodarikira. Ndo vanana Gideon, yes, vose vanana Samuel, vose vari mulineage yani yaJoseph. Saka baba ava vari kutaura, vachitaura baba vanobva vafa. But zvakazosara zvoitika izvi, kunyange mukatarisa pa49 iyoyo achitaura pamusoro paJudha. Hatigoni kuti tiende nayo yese because inogona kuti torera nguva. But achitaura pamusoro paJudha. Imbotarisai mama, I'm sure it must be verse 10 and it. Verse 10. Verse 10. The scepter shall not. All right. Right. Mayona. From verse 8. Iwe Judha ucharumbidzwa nehama dzako. Ruoko rwako ruchava pamitsipa yavavengi vako. Ruoko rwako ruchava pamitsipa yavavengi vako. Vana vababa vako vachakotamira pamberi pako. Vana vababa vako vachakotamira pamberi pako kureva kuti vachakunamata. Judha mwana weshumba. Judha mwana weshumba. Iwe mwanakomana wangu. Mwanakomana wangu. Wakakwira uchibva pane zvakaurawa. Wakakwira uchibva pane zvakaurawa. Wakakotama
wakanyanga seshumba. Wakanyanga seshumba. Manyangira anoita shumba. Mbomira mchana mai mutya ipapo. Yeah, kunonzi kutsata. That's the right word. Shumba. Pasina chino. Plain ground. Anditi plain ground up. Shumba inogona kuita kurara nzeve dzakaiswa kubek uku, muromo wakatambarara kudai izvi, yakarara yakati kwate kudai izvi. I'm telling you, munofamba munopfuura apa iye yakadara. That's a lion. Munotozoti paya mumwe ndo paanozoti imwe iyo iri papo pamapfuura. Mutozoti imwe iyo yakarara apo iyo. That's a lion. Yakaita kuti kwati kudai izvi. Saka baba ava vari kutaurira kumwana hande mama. Seshumbakadzi. Seshumbakadzi. Shumbakadzi ndo dzinovhima idzi. Shumbakadzi inovhima kuvhimira murume. Kana yabata yozoti baba ti muriwo. Kwamuzvizive here? Hamuzvizive. Baba basa rawo nderekuchengetedza territory. Rekungodzova vachiomba vachitenderera neterritory kunzwa kuti hapana mumwe murume here ari kupinda muno muterritory. But otherwise zvokuvhima nekubata mhuka, amai vakasadaro vana vanofa nenzara. Saka amai ndo vari skilled pakuvhima chaiko ende dzine manotsi ekuzivana kuti inini ndichanotanga kumutsa idzo. Kana dzamuka dzogovana imwe pano imwe unowana pano imwe apo imwe apo imwe apo. Nyati dzovhurirwa uku. Handi mama? Ndianiko uchamumutsa? Ndianiko uchamumutsa? Verse 10. Yes, verse 10. Tsvimbo yeushe haingabvi kuna Judha. Tsvimbo yeushe haingabvi pana Judha. Nokuti kuna Judha ndokwatiri kuona Jesu Kristu zvoshamisa. Muchinda werugare. Shumba yerudzi rwavaJudha. Inoti iyoyo ikaomba. Dzimwe dzese dzinoisa muswe muhumbu. Kana mudonzvo womubati pakati petsoka dzake. Kusvikira Shiro auya. Kusvikira Shiro auya. Ndudzi dzose dzavanhu dzichamuyerera iye. Look, uyu ndiJacob ari kutaura mashoko aya. Apa akuda kutofa, but ari kutaurira vana vake kuti ndo zvichazoitika izvi. Iwewe Judha, iwewe Joseph, vese kunyangwana naRuben nezvavanga vakaita kuti Ruben akanga aenda atora amai nini kuvaita mudzimai. Akanzi iwewe semvura haufe wakave stable. Kubva izvozvo kubva nguva iyoyo zvichingoenda. Mashoko amunotaura nhasi amai, mashoko amunotaura baba, muchitaura muri muhuvepo hweshoko raMwari, munosara mofa imimi kusvika kudzinza rechitatu rechina. Zvichinzi varipo sekuru vainamata vakasiya vataura zvokuti iwewe, zvichinzi varipo ambuya ivavo vaibata mumba yaMwari, asi pavakafa vakataura mashoko okuti. Saka nyaya yekutaura iyi, and God said, kungoti padiki and God said. Munoziva kuti kubva pachapter ya1 iyoyo and God said anopfuura 9. Yeah, and God said. Gare pa next and God said. Zvirimo munhu ari kungoti bedze and God said. And God said, let there be light. And verse 6, and God said, let there be a firmament. Verse 9, and God said, let the waters under heaven be gathered together unto one place. Verse 11, and God said, let the earth bring forth grass and herb. Verse 14, and God is iri kungoenda. And God said,
Saka iwewe chinokutadzisa iwewe kuti ndo zvinhu zvatiri kutaura manheru ano kuti zvechokwadi tingatadze here kucapture this fanika phrase iri kutaurwa naMwari, because ipapa pari kunzi and God said hakuna chisipo changa chisifanirwa kuti chivepo. Mwari pakusika kwavo vakangosika zvinhu zvikavepo zvikamira zvakadaro. And God said. Mukaedzerana nharo nemunhu, mukaedzerana nemurhu, unonzwa munhu achiramba achiti ndati aiwa ini ndati zvakati. Saka tinofanirwa kugara takangoziva izvozvo. Ipapapa ndo pane key yese yekubudirira kwedu, yezvose zvatingafunga kuti tingaita zviri ipapa. Otherwise hakuna bazvimwe zvinganzi zvingaitwe, nokuti iwewe you are a royal priesthood. Unoshamisa, uri chisikwa chinoshamisa pamberi paMwari. A holy nation. Unoshamisa zvokuti hakuna kana nechimwe kuvhundutsirwa chete bedzi kuya. Kunonzi izvo hanzi kumusha kuri kutaurwa zvokuti kuvhundutsirwa kuti hana yako isati igabe gabe kuti unoti unenge uchiti zvinondapera. Mukaona kuna Numbers 22 verse 12 mama. Chida kunosvika pakuda kuti tizopedzisa. Verse 12. Yeah. Ipapo Mwari akati kuna Bharami, haufaniri kuenda navo. Haufaniri kutuka vanhu avo, nokuti vakaropafadzwa. Haufaniri kutuka vanhu. Hautuke vanhu vakaropafadzwa naMwari. Hakuna munhu anogara dare kukugarira dare iwewe kuda kukupa a case, nokuti you are untookable. Hautukike, ndiri kutotaura kuti hautukike. Kana paine arikuda kushereketa zvokuda kukutuka iwe unongodzokera kune vhesi yataverengesa yaAbhurahama pavhesi ya12 iri kutaura kuti anokutuka iwe usiyana naye. Mwari atotenga nyaya yacho. Notaura kuti anokutuka ndini chamutuka, anokuropafadza ndichamuropafadza. Saka unotyei kungonzwa bedzi kuti hanzi gogo vayo kunenge vauya vabva kuti ivo vanombotaura kunzi hanzi vanenge varoi vanenge hazvina nebasa rese zviya. Hazvina nebasa rese. Munhu anochengetwa naMwari. Kunyangwe naiye wacho nemuroi anochengetwa naMwari. Kana Mwari akasada kuti avepo nanhasi chaiya munonzwa zvichinzi aenda. Saka munhu ane simba rekuchengeta upenyu hwemunhu ndiye anonzi Mwari. Ndiye akasika iwe neni. Saka naizvozvo tinofanirwa kuti tizive kana tichinge taakuti taakunamata. Paripo pamwe pasingadi zvemunamato mutorododo. Kungomira bedzi uchitaura kudeclare. Nokuti shoko rinenge richiti you shall decree a thing and it shall come to pass. Kungomira kungotaura bedzi kuti aiwa zvazvipo mushoko raMwari tiri kutaura zvokuti ndazvivepo. Munhu ndaapone. Munhu achipona nokuti wamira mutsoka dzaMwari. Ende Mwari ndo anotsvaka nokuti anobva atarisa kuti uyu ndiye wangu. Kana paita zvimwe makesi akada kudaro unoona wakutinhira munhu Mwari akukutinhira kuti uende unoita futi izvo zvezvikoko. Nokuti uri kupractice umwari hwawakasiyirwa naiye Mwari. Tiri vana vaMwari. Tiri vana vaMwari. Inini ndiri mwana waMwari pandiri pano. Newe futi uri mwana waMwari. Saka hausiwe type yekuti ungasoro kuteerwa nevakomana vanosvita mbanje uri musikana wepaFaith Alive. Iwo toti seanenge ari right zvake pamwe anozochinja. Iwe achichinja kupi? Pamwe zvinodaro mumwe anozochinja pamberi papaya. Iwe Mwari hapana munhu waanoda sewe. Hakuna munhu anokuda saMwari. And kunyangwe dai ukaenda, kunyangwe dai kunga kunzi kuna ana sekuru, kuna nani, kunyangwe murume wako hakude semadiro anoitwa naMwari.
kunyange mudzimai wako kungava ani, hakuna anokuda saMwari. Mwari nekusika kwaakaita nyika, kekupedzisira achizoti iwewe munhu chitora charge, be in control. Unoziva ukafamba musango unoona mamwe mabwe, unofunga kuti rega ndirambe ndakatarisa kuvhuvhuta kuri kuita mhepo iri rikuda kudonha bedzi. Rakadengezera rimwe rakaita kurembera rakadai so. Kubva paakasikwa ndizvozvo musango. Zvokuti unotofunga kuti panapa nzvimbo ine panogadzirwa nani. Kana ukafamba musango unoona ugomira ugotenderera ugoita sekuti nekachekerero kakaitwa tsangadzi yacho, uswa hwacho, miti uchinzwa nekaruturu karukova kachiti shiri dzichichema dzichirira. Yewe Mwari anoshamisa. Mwari anoshamisa. Ukaona zvisikwa zvake zvaakasika, asingati tora ibwero isayapo itaya, kungotaura kuti and God said, and God said. Izvozvo zvichivapo zvichibva zvasimba. Gungwa chairo chairo rakanzi rinogumira, unoziva rinouya richitutuma mvura, unofunga kuti kana wakamirapo unofunga kuti nhasi ndaenda, rikasvikapo yapora. Ndopayakataurirwa kunzi ndopamunogumirapo. Hamuna kumwe kwamunoenda. Akataura zvikasimba zvikamira zvakadaro. Ndiye Jehovha zvoshamisa. Saka inini newe toda kuti tikurudzirane kuti kunyange zvichinzi izvo mararirwa nemwana wanzonzi, pane situation yauri kusanganidzana nayo mumba mako, iwewe mira uri mushoko raMwari. Uchiti Mwari vari kumboti kudiko. Namavanga ake takaporeswa. Kurobwa kwake kwakativigira rugare. Mwana uyu ndapore nezita raJesu. Ko izita rakwe harisi zita rako raunoshandisa rekuti ungaite mbiri nazvo. Izita raJesu. Kana zvaita ipapo, kana zvikakona, iwewe unoramba uchiita bedzi. Ramba uchiita. Nokuti shoko rake rinoti gogodzai. Kugogodza hungodai zvokuti ndanoka. Unoramba uchigogodza kuti uzarurirwe. Kana kuri kutsvaka unoramba uchitsvaka, anokupa. Ndiye Jehovha watinoziva, Mwari wamasimba ose. Haleluya. Saka toda kuti tichisvika patinenge taakuda kuti tichinamata manheru ano pamusoro peshoko redu. Ndineimba kuti tinogona kuve tanzwa hedu nemunzwiro wakasiyana. But kana taakudzokera ikoko kuna Genesis 1:26 iri kuti reminder kuti pakusikwa kwakaitwa nyika naMwari akatipa simba rokuti tive nesimba pamusoro peshiri, pamusoro pehove dzegungwa, pamusoro pe-the creepy crawly, pamusoro pe-anything chiri pano panyika. Isu takapuwa simba. Saka kana takapuwa simba tine umwari huri matiri. Umwari huri matiri hazviite kuti tive tinonzi takundikana ne-certain situation. Kunyepa. Hazviiti. Iwewe ndounogona kuti zvaiwa ndakundikana. Kwete kuti Mwari haakundikani. Ende haasi murevi wenhema. Zvose zvaakataura zvino it will come to pass. Hallelujah. Saka toda kuti tingosvika patinosimuka manheru ano kuti tiende pamberi paMwari. Hallelujah. Hama dzangu, tinoziva kuti nyika yose yakasikwa nokutaura kwanga kuri kutaura kwaMwari. Nyika chaiyo chaiyo kuti isikwe yakasikwa nokutaura kwaMwari. Iwewe ndipo kana chapter inonzi izvo Satani akataura zvokuti zvikaitika. Saka tisayevedzwe nokuti tinotaura nezveukuru hwaSatani pasina basa, tisingataure kukunda kwaMwari. Toda kuti titaure kukunda kwaMwari mukati muupenyu hwedu, kuti kana dambudziko richizonzi rauya, isusu nhasi tave neweapon yekuti tinotaura takamira mushoko raMwari maringe nesituation yatinenge takatarisana nayo. Hungava urombo, hungava urwere, chingava chipi,
hakuna chinhu chinonzi izvo Mwari akoniwa. Anotaura mushoko rake kuti ndini Jehovha, pane chingandikona here? Hakuna kana nechinokona Jehovha. Saka manheru ano tirisina kuimbirwa kuda kuti tingoenda pamberi paMwari tinamate manheru ano. Baba wedu tinokutendai manheru ano. Mazviita Ishe Mwari Baba nokuda kwenyasha dzenyu. Tinokunamatai, tinokutendai manheru ano. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe nehutsvene. Mazviita nokuda kweshoko renyu manheru ano. Mazviita nokutaura kwenyu Baba, muzita renyu rinoshamisa. Ndinokunamatai, ndinokutendai Jehovha. Zita renyu Wamasimba Ose ngarikudzwe. Mutsvene mutungamiriri waIsraeri. Ndinokunamatai, ndinokutendai manheru ano. Kudzwai Jehovha, puhwai mbiri, hatina kana nechimwe chatasiya. Kudzwai Jehovha, puhwai mbiri manheru ano. Shoko renyu rigare matiri. Mutsvene mutungamiriri waIsraeri. Kudzwai Wamasimba Ose, puhwai mbiri manheru ano. Ndinokunamatai, ndinokutendai. Kudzwai Jehovha, puhwai mbiri. Nyansha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tadzidza Ishe Mwari Baba, hatina kana nechimwe chatasiya pakutaurwa kweshoko renyu. Zvamatipa tataura. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Muri mutsvene. Hakuna mumwe wakaita semi. Ndanamata nokutenda zita renyu manheru ano. Mazviita Mambo wamadzimambo. Kudzwai Ishe Mwari Baba, zita renyu nokusingaperi. Mazviita Ishe Mwari Baba. Kudzwai Jehovha manheru ano. Kuropafadza kwenyu kunogara nokusingaperi. Ndinokunamatai, tinokutendai. Mbiri nokukudzwa pachigaro chenyu. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Mazviita Mambo wamadzimambo. Mazviita Ishe wamadzishe. Takunamatai, takutendai manheru ano. Mutsvene. Chiko chamunokoniwa Wamasimba Ose. Hakuna kana nechimwe chamunokoniwa. Zita renyu ngarikudzwe manheru ano. Mazviita Mambo wamadzimambo. Mazviita Ishe wamadzishe. Kudzwai Jehovha, puhwai mbiri manheru ano. Tinokunamatai, tinokutendai manheru ano. Zita raJehovha ngarikudzwe. Mazviita Mambo wamadzimambo. Ndinamata nokutenda zita renyu. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu. Mweya mutsvene totenda Baba, totenda Ishe, totenda kunaka kwenyu Jesu. Mweya mutsvene totenda kunaka Baba, totenda kunaka Ishe, totenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Zvino mweya mutsvene totenda kunaka Baba, totenda kunaka Ishe, totenda kunaka kwenyu Jesu. Unogona kuve uripo hama yangu,
zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka. Munogona kuve huri urwere, unogona kuve uchisangana nesituation yausinganyatsozivi kuti woita sei. Uya kuno kumberi unamatirwe. Ndokusaka tiri pano, vafundisi vari pano. Saka usambotye kuti wauya wakadaro wodzokera wakadaro. Saka tinokumbira kuti kana uchinge aripo uuye pano pamberi iye zvinezvi. Mwari vakuwanire nyasha muzita raJesu. Thank you. Mweya mutsvene totenda, Mama totenda, Ishe totenda, kunaka tonamata, hiro zita renyu, tende kunaka tonamata, hiro zita renyu, zvino mweya mutsvene totenda, Baba totenda, Ishe totenda, kunaka mweya mutsvene totenda, Baba totenda, Ishe totenda, kunaka torumbidza, hiro zita renyu, tenda kunaka mweya mutsvene totenda, Baba totenda, Ishe totenda, kunaka mweya mutsvene totenda, Baba totenda, Ishe totenda, kunaka kwenyu Jesu. Hallelujah. Kana paine maashers varipo vomba vangotora mabaskets tiitirwe love offering muvepo hwaMwari. Manheru ano praise and worship vachitiimbira. I am blessed. I am blessed. Every day that I live, I am blessed. When I wake up in the morning, till I lay my head to rest, I am blessed. I am blessed. I am blessed. I am blessed. Every day that I live, when I wake up in the morning, till I lay my head to rest, I am blessed. I am blessed. Thank you. Muswe, when today's Wednesday, right? Muswe Friday parikutanga musangano ku conference center ku showground. Saka vanhu vanenge vachienda ku showground. That's Friday, Saturday, Sunday. Pano apa panenge paine service. That's the morning English service ichaitwa pano on Sunday morning. Ichipera then vanhu vachizoenda kupi kumusangano. Saka vagara vachiuya pano for the morning service. Murukurudzirwa kunzi muuye for the morning service pano. Then mozoenda zvenyu kana muchienda kana muchiita zvamunoita.
Mwari vachitiwanira nyasha. Then Monday, Tuesday, Wednesday, is it? Mangamapuwa information. Yeah. Monday, Tuesday, Wednesday. Panenge paine mushumiri pano. Anenge anoshumira nokushumira ari kubva kure. Saka tongoti Monday. Nyatsouchirai zvenyu. Saka baba vatirangarirazve rwendo rwuno kuti udzira mushumiri ari kubva kure kuti azotaura nesu achishumira mukati muupenyu hwedu. Monday, Tuesday, Wednesday. Tati mazuva manganai? Saka kamini revival kagadzirirwa ini nemi kuti tive tiri muno monokoka vamwe kumuisa information kuma cell group kuti Monday kune revival, Tuesday kune revival, Wednesday kune revival. Ma cell leader muise information yoma cells edu tikurudzire vanhu kuti vauya. Azvaizoita zvakanaka kuti imi manzwa izvozvo bedzi tongozvichengeta tozoti Monday tongouya takadai, but hazvizoite zvakanaka mushumiri ari kubva kure nai. Saka ngatiedzei kuti shoko rifambe, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndinoona ndo information pane imwe. Alright. Saka rikati svike patinokumbira kuti mufundisi Makora vaende pamberi paMwari. Tinokutendai Mwari madekwana ano, maita henyu nekutaura kuupenyu hwedu, maita nekutidzidzisa Mwari. Tibatsirei tigonesei patisingagone Mwari. Tinonamata manheru ano mashoko ose atakaburitsa mumuromo wedu asina kufanira, atakataura kumhuri, atakataura kuhamanisa Mwari akaipa ose. Baba, tiri kudzima neropa raJesu. Mwari, tibatsirei tigonesei Mwari, tigone kutaura zvinovaka, tigone kutaura zvinounza upenyu, titaure zvinounza rugare, zvinounza runyararo. Baba, nokuti tiri vana venyu. Mwari wangu, Mwari wenyasha zhinji, tinokutendai nokuti makatiita mumufananidzo wenyu. Muri Mwari vane rudo, Mwari muri Mwari vanotaura zvichiitika. Chitibatsirai tigone kutaura zvinoitika Mwari. Tizodzei sekunzwa kwataita shoko Mwari. Zodzai miromo yedu pose patinotaura, titaure zvinoitika, zvinozadziswa nezita raJesu. Mwari, tinokutendai patakubva panzvimbo ino tichidzokera mudzimba. Mwari, fambai neumwe noumwe kusvika achisvika mukati memhuri yake. Tinotaura nyasha dzepanguva yeusiku, kuchengetwa nekurwirwa, nyasha dzesvondo rinopa rinopera, kuropafadza kwenyu kunoshamisa, kuporesa, kusunungura nekurwirwa. Vamwe vasipo panzvimbo ino vane zviri kunetsa muupenyu hwavo, Mwari ngavakundirwe nemi Mwari vanogona. Nyika ino iri kutsvaka vekukuvadza, vekuparadza, asi muri Mwari vanoshamisa. Tungamirai vana venyu vepanzvimbo ino, varopafadzei, vakomborerei Mwari, muvanzvengese mumiteyo yose yewakaipa. Takumbira nyasha pamusoro peumwe noumwe wepaFaith Alive. Mwari wangu, ruoko rwenyu rurambe ruchipupurwa panzvimbo ino nokuti munoshamisa. Muzita raJesu Kristu, amen. Right. Do pasika service yedu manheru ano, and God said, and God said, and God said. Saka iwewe unenge wakuchizotaurawo uchiti sekutaura kwakaita Mwari, inini ndichataura ndimire mutsoka dzavo. Situation unosanganidzana nayo, tungamidza shoko raMwari uchideclare. Mwari vatiitire zvakanaka, tapuhwa nyasha tosanganazve kumusangano weprovince muzita raJesu. Tisakanganwe patinonamata semhuri kuisawo family yababa namai, tichinyengetera pose patinotanga kunamata, kunyange tiri kudzimba, kuti Mwari wachengetedze, Mwari wawanire nyasha nguva dzese muzita raJesu. Hallelujah. Thank you so much. You are dismissed. Thank you. We are ready.
Oh, Jerusalem.